maso wangu emwea visairima mberi kwangu visai wojimpinga idzo mwari ndinoda kuti ndione venekerai upenyu hwangu ndinzwisise kuda kwenyu nditungamirire mwari ndinoda kuti ndione ndinoda kuti ndione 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 inini ndinoda kuti ndione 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 Ndiwone, ndinoda kuti ndione visai chifukidzo mwari ndigone kuona chokwadi ndisatsaudzwa nenyika ndinoda kuti ndione visai chifukidzo mwari ndifambe muchokwadi ndisatsaudzwa nenyika ndinoda kuti ndione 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 ndinoda kuti ndione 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 ndinoda kuti ndione ndipe mweya wekunzwisisa ndione zviri pachena vanondikomberedza mwari ndinoda kuti ndione musandirega ndichinyengerwa ndipei chiedza chenu nditungamirire imwari ndinoda kuti ndione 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 ndinoda kuti ndione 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 ndione
Mm.